Teach Catch online radio station. This is your number 1 radio station. Please do not turn off your radio, but turn up the volume on your receiver as high as it can go. Teach Catch. Playing more music online. This is your favorite radio station. Teach Catch online radio. Inini ndapamba Fea luve mudziuda pirai Mwana wenyu ndinongoshungurudzwa Ndati ndatovabuza Ini ndiri kuumburudzwa Neva netunhu twavo Mwana wenyu ndinongoshungurudzwa Dada ndinongochema Ini ndiri kuumburudzwa Neva netunhu twavo Vanhu venyama usavatedzera Inzwa mwana kutudza Izwa Imi muchitovenga Ndinozviziva ndiri murima Mwari wa ndinonzi Teacher T1 Retro Driver. Kune vachiri kundibata mhuri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamure tati tombodai sonaika musha usingasvike vayeni musha wakaita sei kwenya kuna vayeni vanouyako ndatsikwa ipapapa nechakuru mufunge mustudio munomwe kunyarara ndaiti zvichapera bata wakadaro katika ini titori mwana wemurombo ndinoda kuwanawo mari asi upenyu hwakaramba ndichida kuwanawo mari Alright. Ndozonyanya kufarisa. Right, rega nditore mukana muri yeZimbabwe kukutendai pano paTeach Catch MTV nekuramba muchititsigira. So zuva ranhasi ndofunga mukatarisa panapa muri kuona kuti ndine muenzi vandinayo muno mustudio watoda kuti timbonzwe kuti anoita nezvei, ari kubva kupi uye zvakare ari kuenda kupi. Munhu waMwari tinokuchingamizai makadii? Tiri nani zvedu mukoma T1. Aiwa, tinofara isisu. So nhasi tiri kukugamuchirai zvine mutsindo kuno kuTeach Catch MTV. Vamwe vanhu vari kutanga kukuonai nhasi, vamwe vanokuzivai. So makasununguka here kutitaurira kuti munhu wandiri kutaura naye nhasi ndiani muri yeZimbabwe vyaziva? Ndizvozvo chaizvo mukoma T1. Inini zita rekuberekwa ndoitwawo Donic Gwetsai. Okay. Ndakaberekerwa munzvimbo yeBhoera. Okay. Bhoera kwaMusokomba uko. Alright. Nekufamba kwenguva tine mamwe mazita takazowanawo mukati umu nekuda kwenyasha dzatatawanirwawo naTenzi. Tikazonziwo Nicolayo. Ndo zita randauya naro panapa, ndinoitwawo Nicolayo. Okay. Right, aiwa tinotenda. So pane kambo kenenge ndichiridza kakanzi baba vangu. So kasomo aka ndisati ndaenda kumberi ndofunga muri yeZimbabwe wanzwa ndichikaridza musambo wenyu wamunoimba imimi ndeupi? Unonzi chii musambo? Musambo wangu unonzi Modern Sungura. Modern Sungura. Ndofunga vazhinji vanoziva misambo yedu yekare yana John Chibadura, Chichi, yana Leonard Dembo. Yakazotorwa nana Macheso. Ndofunga vamwe neumwe aingoitora airidza nenzira yake yakasiyana siyana. Saka apa ezvinezvi pachigeto yuti chedu chatiri kufamba nacho pari zvino. Mavision atinawo itse ndiyo Sungura yatiri kufamba nayo, but yataka kuti vandudzwe chete. Okay. Yeah. Aiwa ndinotenda. Saka zita rekuti Nicolayo rakabva papi? Zita rekuti Nicolayo iri inini ndinopinda chechi End Time Message. Okay. Vanoiziva inonzi End Time Message. Mabhuku arimo makanyorwa nezvaNicolayo ndo mandaiverenga ndichiona nyaya idzodzo ndichandangofarira kungoti Nicolayo. Okay. Chigiriki chiNicolayo zvoreva mutauro weGiriki. Zvoreva kuti kukunda ruzhinji rwevanhu. Okay.
Pakaipanirawo mukoma Nicolayo muri kuwanzwa muri yeZimbabwe ndo wandiri kuita hurukuro nawo nhasi muno mustudio wachirowa musambo wawo weModern Sungura yakawandudzwa, sungura yakaita kakuchunjurudzwa so zvekuti kana usingazivi kuti musamburudzi unogona kutadza kuzwisisa kuti zviri kufamba sei. Right, chinditaurirai mukoma Nicolayo kuti zvekutanga kupinda mune zvemumanzi makazvitanga rini? Kutanga kupinda mune zvemumanzi ndakanyatsozvitanga 2017. Kugara kwese uku hongu music ndaidzifarira kumachechi taitomboimba tumakwaya chichi but zvekuti ndinyatsoti ndakuimba ndisingambozvifungi. Okay. But 2017 ndine vakomana vandakasanganawo navo vaingoita zvezimudhanzo izvo vachiimba. Saka inini vakomana ava ndakangoita kakuzvishora zvinhu zvavaita ndichiti sei vachiita kakutedzera vamwe kana munhu ane chipo chakanokwanisa kungoita zvinhu zvake ega zvisina kuti ari kutedzera umwe munhu chichi. Saka mashoko akazongouyawo tiri pakati nekutoteerera maridhimu iwayo nekuti ndinowanzofarira mabhiti. Mukatarisa mabhiti airidzwa ekudhara makwaito bhiti aya ndo mabhiti andinofarira. Okay. Saka zvakabva zvazongopindawo zvitoringa zvichiita zvichiringa nekunge ndichiteerera mabhiti asingaimbwi kusvika ndakutoimbawo. Okay. Okay, saka munonyora sei music yenyu? Munoita zvekunyora here kana kuti munotarisa magariro akaita vanhu, munorota here? Pamunogadzira music yenyu munonyanya kutarisa chii? Ndingati music ini ndichitanga kupinda madziri ndakanga ndisingatarisiri kuti music dzangu dzichazonzikwa nevanhu vakawanda. Okay. Ndaingoti personal music yangu inini pachangu. Ndosaka muchiona magadzirwo ayo mukaiteerera music yangu yese aishayikwi panonzi baba. Okay. Inyaya yekuti takaita kakufirwa takafirwa. Saka music yangu ndichigadzira ndaiti ndoda kugadzira vibe rekuti ndivarayirwe ndichifunga baba vangu. Kusvika ndakuzotonzwa vanhu vachiti vibe rako riri kunakidza kairi kusvika ndakuzotoona kuti chirega ndichitogadzirira vanhu vakawanda. Saka zvinongocreateka from kukura kwandakaita ndichitambudzika. Mashoko anenge achingouyawo bhiti rikatongotanga kurira ndikangofunga musoro wenyaya yacho yekumberesa anongouya ega bhiti kana raakutongorira ipapo. Okay. Zvakutoendeka zvakanaka. Ndakutobatanidzika ndakutoona kuti iri shoko hariiti ndozoribvisa ndichiisa rimwe rinoita ipapo. Okay. Tichitogadzira ndo makombozera andinoita iwayo. Saka vakashanda. Alright, mukoma Nicolayo. Nicolayo. Right. Mukoma Nicolayo. Tichitarisa isiso music yenyu muri kuda kuzosvika nayo kupi? Pane level here ramuri kusvika here muri kufungidzira kuti inini kana kuti after 5 years ndofanira kunge ndadai? Inini handina nguva yekuti pamusic pamakore akati ndingadei ndadaiwo so nekuti pazvakauya futi ndandisina nguva yekuti zviri kunzi zvichauya nguvai. Saka ndezvaMwari ndinotarisirawo kuna Mwari kuti kana Mwariwo kwandiri vati zvakwanawo zvinongoonekwawo ndanyararawo ndisingachaimbe. Okay. Kana Mwari vachingoti handei ndinongoramba ndichikomboza. Okay. Chero ndisina ari kundinzwa nekuti ndakagadzira ndichiti personal music. Alright. Saka zvinene kuti ndine vari kundinzwa here kana vasiri kundinzwa. Pamwe vanhu vachazosara vachindinzwa vazonakidzwa ndafu. Zvinogona kuitika futi izvozvo. Saka hazvina nguva yekuti hanzi ndichatarisira kuti pamakore akati tombotiwo kutarisa kuna Mwari. Anditika. Aiwa, ndinotenda mukoma Nicolayo. Aiwa, muri kutsanangura zvakanaka. So pane here vamwe vaimbi vamamboti mafeature nawo kubva muchitanga kupinda mune zvemumanzi? Pari zvino handina muimbi wandati ndafeature naye. Okay. Kana ndingati wandinoziva alright. Ndikati wandafeature naye ndenge ndichitonyepa. Okay. Wandinotoziva muimbi pari zvino hapana. Ndingori nini Nicolayo chete. Okay. Ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Asi shuwiro yenyu munayo here kuti munge muchikwanisa kusanganawo nevamwe vaimbi, muchikwanisa kufeature nevamwe vaimbi? Ipapo tarisiro inowanikwa ichibva nekuna Mwari.
kozi atingamanikidziri zvinhu zvemafeaturing izvi hongo togona kungeti tikuda kuita kakuzviramba kana kuti tenge tichizvida kunzi unzi waimba naWingy D kana kuti unzi waimba naJah Fraser. Shoko iroro rakakosha. Kasi chakakosha kuti zvamazoimba zvii hazvidi kuzoita zvekumanikidzira kana Mwari vazongonakisawo kuti ndanangana nanhingi zvisinei nezvekuti ndazonzi uya uimbe nanhingi izvezvi izvi zvinogona kutivhiringira chipo chedu. Okay. Alright. Imi makazvitarisa imimi panonzi munhu ari kuita featuring paya zvakanakirei kana kuti zvakashatirei? Tomboti munhu ari kuita featuring nanhingi pane zvakanakira kana zvakashatira? Zvine zvakanakira zvine zvakashatira. Chimbondiudzei kuti chekutanga zvakashatirei kuita kufeature nemumwe munhu? Kufeature neumwe munhu chazvakashatira munogona kurira but mazorira after zita renyu, zita ndo rinenge rarira kwete song. Okay. Song vakazonyatso kuiongorora vanozotonyatso kuona kuti vanhu vakurasika. Vanozotonyatso kuona kuti vanhu vakurasika zvakangofanana nekuti rega tipe example. Blessing Shumba ofeature naKiller T. Vanhu vanogona kunakirwa but nekufamba kwenguva vanhu vanoona kuti Blessing Shumba akarasika. Amina kuti munopaonawo sei nino sa DJ iyo munopaonawo sei? Okay. Aiwa ndikukunzwa. Kufungo kwangu kuti patalent raBlessing Shumba rinogona kunge rakutorasika kwekuenda. Kana kuda naKiller T. Nekuda kwekuti anenge achida zita rinzi kuti Blessing Shumba feature naKiller T but music is different. Sakasiyana music zao. Sakasiyana. Matalent zao akauya nepakasiyana. Hapana asina chipo, vese vane chipo. But chipo chavo chakauya nepakasiyana. Saka chipo chiya tikazoti tichisanganise chiite chinhu one. Vanhu vanogona kuzotadzawo zvinzwisisa kuti chii chakuitika. Okay. Aiwa ndikukunzwai. Mukutaura zvinonzwika chaizvo. Alright. Saka imimi pamakatanga kuimba muchirekodha music yenyu munorekodha sei? Munorekodha ari maalbum here kana kuti ari masingle? Masongs angu ndorekodha ari maalbums. Okay. Album rangu rinenge rine 4 matrack. Alright. Ndo randinoti album iroro. Okay. Saka zvakakutorera nguva yakaita sei kubva pamakatanga imimi muchiimba yenyu masongs enyu muchiti muri kuzviimbira pamakazofunga imimi kuti ndofanira kuti nditsikise madzidzi ndichinyatsa kupinda mustudio ndichirekodha, zvakakutorera nguva yakareba sei? Ndingati ndakatora gore ndichirekodha 4 matrack. Okay. 1 year chairo gore nemavideos acho sezvinhu zve zvakatoomerawo. Uchiita zvimbijana. Okay. Saka tingangoti gore rese rakapera ndichirekodha 4 matrack. Nekuti ndikwanise kubuditsawo 2 mavideo pamatracks iwayo. Alright. So vamwe vanotaura kuti music industry haisi nyore, yakaoma. Chingava chokwadi here imimi muchipinda muindustry munozvionawo sei? Tomboti nhasi inini ndafunga panapa handisi muimbi, ndikuda kupindawo mune zvemimhanzi ndobva ndaenda kutorekodha. Tingati zvinhu zvakaoma here? Munhu akakubvunzai kuti nai mukoma Nicolayo, music industry inorema here kana kuti zvakamira sei? Zvinhu zvingori nyore here kuti zvandatofunga panapa ndotopinda mustudio ndotorekodha ndakutobuda neso? Ndizvo mukoma T1. Industry music yasiyana nefarming. Farming unogona kudzidziswa kurima ukakwanisa kutonorima zveshuwa goho rikabuda. But music industry haidzidziswi munhu. Inotongoda munhu atongori nechipo kubva kuna Mwari. Zvekuti anotongozviwira akatongokwana nezodzo dzake achipinda muindustry music. Because zvinonetsa kuti titi takudzidzisai zvekuimba imimi motonzi makutanga kuimba malyrics amumabati. Kana producer chaiye anotapura anodzimana akuudza chokwadi kuti madi kumboita zvimwe mari dzenyu. Zvisinyore. Alright. Saka pakashata. Alright. Ndichiteerera song yenyu, ndikunzwa song yenyu ine mashoko anodzidzisa zvokuti ukanyatsa kubata masoko ari kubuda musongo umu vakaoma.
Mwakada kuita munombonyora mabhuku here. Bozi makada tanga nyanturi kama munyori chai. Bozi mazwenyu makanyatsa kumapatanidza zvine unyanzvi chaizvo. Zvokuti unyatsoshayiwa kuti mazwa aijoina nasei achienda kidai. Ndosaka ndamboteta kudzokera pamashure paya ndambotaura kuti mapersonal music. Okay. Saka mapersonal music zvaanoita anobva ratoita kunge bhuku because ndiye ndichingoramba ndichiteera upenyu hwangu chete. Saka rinobva razotoita sekunge bhuku zveshuwa because ukatarisa kubva kwakatangira nyaya masongo acho anakababa mukati. Saka ukatarisa vision yekufirwa ndo bhuku, ndosaka zvizengoita kunge bhuku, zvinongonyorwa zvinoenderana nezvekufirwa chete. Vanhu vanobatwa zvisina kumira mushe panyika nevane zvinhu zvavo, because vamwe vanozoita advantage yekuti vari kushaya ndo mabhoy edu. Saka rinozoita kunge bhuku manje. Zvinoita vari kushaya ndo mabhoy edu. Saka iwe pakugadzira kwangu rinobva razotoita kunge bhuku zveshuwa because ndiri kuimba mapersonal music, hadzisi music dzekungoti ndiringonakirwa nekungoimbawo upenyu hwatiri kutaura uyu. Alright. Aiwa tinotenda mukoma Nikolayo. Saka right, nhasi ngatichimbotarisa isisu. Mauya kuno ku Teach Catch. Ndafara nhasi mani surprise aka. Makaroa Teach Catch. Ndinoratidza kuti muri mutsigiri zveshuwa. Aiwa, thank you very much. Nekufamba makapfeka t-shirt yakanzi Teach Catch. Nhasi mani surprise chaivo. Right, ngatitarisei pamasongo edu. Kubva pamakatanga kupinda mustudio muchirekoda mane maalbum wanga ana marekoda? Ndane 2 albums. Mane 2 album. Right. Rechitiri riri munzira manje. Riri kuuya. Okay. Hatisi kumira. Aiwa, makatsamwa zveshuwa. Right. Ndanzwa muchitaura nawo yemavideo. Muchiti maalbum amakagadzira pane masongo ane mavideo here? Pane 2 mavideos aripo. Pa4 masongo iwa pane 2 mavideos. Right. Nhasi ndanzwa muchitaura zvekuda kuloncha rimwe video ramakabva kuparura izvozvizvi. Ndere songo ipi? Ndo songo yatichatukuridzai? Ndiyo songo yacho inonzi Baba Vangu iyoyo, ndo ine video ratauya kuloncha nhasi. Alright. Uye video redu iri vanhu vanoritsvagira papi pavanoriwana? Video redu kana kuti masongs aNikolayo munomaona pakanzi Dada Pro Beats ZW. Okay. Mukati Dada Pro Beats ZW munosangana nezvinhu zvaNikolayo ipapo. Pane zvinhu zvakawanda hazvo zviripo, but mukati Dada Pro Beats ZW munogona kuti Nikolayo kumberi. Okay. Alright. Aiwa, ndinotenda. Ngatimbotarisei isisu kuna producer wenyu. Munoshanda na producer mumwe chete here kana kuti muna vakasiyana siyana? Producer wangu mumwe chete. Ndiani anorekoda masongs ake? Anonzi Dada. Alright, anorekodera kupi? Umbare waDibeni. Okay. Umbare. Alright. Aiwa, ndinotenda mukoma Nikolayo. So, nhasi pane vanhu vakuonai mauya kuno ku Teach Catch. Vamwe vanogona kunge vachidawo kuzofeature nemi. Sezvo mataura henyu kuti zvinhu zvakadai, but pane vamwe vanotogona kufarira kuti inini hangu murume ndambofeature naye, kana kuti pane umwe munhu anoda kutobatsirwawo kupinda mune zvemumhanzi. Makasununguka here kuasira phone number dzenyu? Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, phone number tokusiyirai. Ndiko kuti ndime vatsigiri tikakunyimai namba hatina zvatinenge tichiita. Ndime munototiudza kuti apa makanganisa, apa itai kudai nekudai also. Ndizvozvo. Namba takasununguka kukupai. Dzinoti chii? Namba 0779 458 778. Alright, dzokorodzai futi. 0779 452 778. Alright. Aiwa, ndinotenda. Pane pandisina zobvunza manje kuti mukoma Nikolayo wane mhuri here? Zvakamira sei? Handizvozvo. Because vanhu vanogona kusonetsa pamafoni apo.
pakamira sei pane mhuri era? Nikolayo munhu ane mhuri, ndinotonzi baba valayo. Mukanzwa zvichinzi layo ipapapo pamasong ipapo ndiye layo wacho, ndinonzi baba alayo. Aiwa, that's nice. Ndine mudzimai nevana vaviri vasikana vega. Baba wevasikana. Baba wevasikana. Aiwa, ndinotenda mukoma Nikolayo. Saka madhamu vari kukutsigiraiwo sei pabasa ramuri kuita here music? Madhamu vanonditsigira zvisingaiti. Vanonditsigira zvakanyanyisa. Hawanetse here makuda kumboburitsa mari muchienda kumastudio kuti mana onai so. Aiwa, wana dambudziko kutochena kudaiwo, so kuuya kuno ndio wandichenesa kuti ndisvike pano. Aiwa, tinowatenda ngavarambe wakadaro. Because rwendo rwacho runoda umwe munhu anenge achitsigira nekusaidi kuti zvifambe zvakanaka. Alright, aiwa, ndinotenda mukoma Nikolayo nekuuya kuno kuTeach Catch MTV. Tinotenda zvikuru. So mune mashoko here ekugumisira amuri kufungidzira imimi kuti masiya amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva pamusoro pemukomana kana kuti pababa vanonzi Nikolayo vari kuita nezvemumanzi? Ndizvozvo. Mashoko angu ndekungoti mhuri yeZimbabwe music idzi ngavasapinde nemoyo. Hatina munhu watinenge takaimba. Kozi vamwe vanozofungidzira kuti tinenge tichiimba vamwe vanhu kana kuti aiwa, tina vanhu vatinenge tichiimba. Rambai muchititsigira, hatiimbe imimi, tinoimba upenyu hunoitika pasi pano, mararamiro evanhu. Ndo zvatinofokasa nazvo izvozvo, hatiimbe munhu. Because kune vamwe vanozopinda nemoyo music idzi wozoti mukomana apa anenge ari kuimba vanhu azodai uzone kudai. Aiwa, musapinde nemoyo music. Because music dzangu ndokunga dzine madhipi mashoko. Mukazviteerera sezvamambotaura kuti muri kuita kunge munyori. Musazopinde nemoyo, ndo mashoko angu makuru iwayo. Tiimbe vanhu, tisapote chaizvo. Tinokugadzirirai zvimwe zvakadarika izvozvo. Sure. Right, mhuri yeZimbabwe tinotenda. Ndofunga ndo hurukuro yetinge tinayo. Ndimukoma Nikolayo wari kupindawo mune zvemumanzi. Saka vanenge vachidawo kugamuchirwa, vanenge vachidawo kutambirwa. Phone number wasiya panenge pachida kugadziriswa, tobatsirana music yedu ichienda kumberi. Ndinogara ndikutaura kuti basa remusic rakati wome, uye zvakare ivo vaimbi vedavo tinowafarira. Mukada kutarisa vanhu vese vanotengesa tumaspika tumaredio mutauno, hatutengeswi kana pachike pasina vaimba. Ukaona munhu achifamba panenge achitoteerera music, ndizvo zviya zvinoita kuti vanhu tinge tichidzoreka. Tikafunga kana kuda kubacha munhu akateerera music, pfungwa dzatodini, dzatodzoka panzvimbo. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai, rambai muchititsigira. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu patinenge takakubatirai dzimwe nyaya mazvita. Handina mumiriri, pamwe pacho mari handipiwe nekuda kwemuzera. Baba vangu tarisai vanhu zvovaita, nditongori munhu kushaisa kukura musipo zvakaoma. Baba vangu tarisai vanhu zvovaita, nditongori munhu kushaisa kukura musipo zvakaoma. Pandakatsvaga basa paya ndichiti zvangu zvatopaya, wanyenga mukadzi wemunhu, ndizvo zvotaurwa. Kana kwacho zvayisunga, enda kumombeko kumunda, uri mwana una munda. Kuti zeiko baba musipo zvakaoma, vanondimbunyikidza ndava kushanda semushina, pasina chandatadza mukadzi wangu ndotiona, wotondishoropodza ichimira ndichina. This is your #1 radio station.